Kazuwe shakari wana wangwari. Mufarongu kuchingamize shakari kuchirongu wako nae pastor. Pachirongu wapa tinu zama kubatsira na kupindura mivunzo ya tinayo. Zvikuru sei yakana kana upenyu wedu ne upenyu hunouya. All biblical questions that we do have and any question that we have inogona kupindurwa nebhaibheri. Ndozva zvinoitika pachirongwa chino. Tengechedza kubatsirana pamibvunzo yatinayo inogona kupindurwa nebhaibheri. Saka sunungukai kubvunza mibvunzo yenyu. Mwari achitibatsira tinowana mhinduro dzingatibatsire pakurarama zvoupenyu huno nekugadzirirwa zvakare upenyu hunouya hwandinodaira kuti hwava pedyo pedyo. Nhasi tiri kupindura zvakare umwe mubvunzo wakabvunzwa neimwe hama yedu. Unoti iyo, ko Great Tribulation chii uye ichaitika rini? What is the Great Tribulation and when will it occur? Now, ndoda kudaira kuti munhu abvunza mubvunzo uyu ari very much aware kuti Bhaibheri rinotaura kuti Great Tribulation rotoo zvakare tribulation. Tribulation zvinoreva kutambudzwa especially kwevanhu vanotenda muna Jesu Kristu vachitambudzwa nevasingatendi nekuda kwechitendero chavo. That's a tribulation. Yakasiyana neGreat Tribulation. Okay. Saka ndaudaira kuti abvunza mubvunzo ari kunyatsoziva mutsauko wazvo. Because mukurarama kwedu mazuva ose tinotopinda mukutambudzwa. Inogona kunzi time of tribulation. But kana takutaura the Great Tribulation, ini ndiye ndichapindura iyoyo kuti chii uye ichaitika rini. Matthew 24, verse 21. Bhaibheri rinoti iro, for then there will be great tribulation, such as has not been since the beginning of the world until this time. No, no ever shall be. Saka Great Tribulation iri kunzi haina kumbovapo, haizovipozve. That's why it's a once-off event or experience. Akunzi mugore 1930 kwaitika Great Tribulation, mugore 1972 kwaitika zvimwe Great Tribulation, 2028 kuchaitika Great Tribulation haina kumbovapo, haizovipozve. Saka kana yatongouya patime yayo, that will be its one of its own kind. Saka mamwe matribulations esa munonzwa kana kuverengana nezvavo, they are not the Great Tribulation. Or they may not be the Great Tribulation. Because tribulation haidzokororwi. Mukaenda kuna Daniel 12, verse 1. At that time, Michael shall stand up, the great prince who stands watch over the sons of your people. And there shall be a time of trouble, such as never was since there was a nation, even to that time. At that time, your people shall be delivered, everyone who is found written in the book. So hanzi pachauya a time of trouble, such as never was. Kana maverenga Matthew 24, Matera zvakanaka yati iyo, verse 21, for then there will be great tribulation, such as has not been since the beginning of the world until this time. No, no ever shall be. Saka chiri kunzi Great Tribulation, ndo chiri kunzi zvakare time of trouble. Hanzi haina kumbovapo, haizovipozve. Saka nguva yekutambudzwa kukuru, kana kuti nguva yekushungurudzwa kukuru, the Great Tribulation, kana the time of trouble, haizovipo, haina kumbovapo. It's a once off experience. Mukatotarisa mavhesi maviri ataverenga iwo anofanira kutipa clue ye time frame, because Daniel ati at that time Michael will stand and then there will be a time of trouble. Kureva kuti this time of trouble or this Great Tribulation ichavapo when Michael shall stand. Because abvunza mubvunzo ati what is it and when will it occur? Ada kuziva kuti chii uye chichaitika rini. Clue yekuti chaitika rini, hanzi kana Mikaeri asimuka, pachava nenguva yekutambudzika kukuru isina kumbovapo uye haizovipozve. Saka Mikaeri achasimuka rini? Mukadzoka pana Daniel 12 ipapo, pana Daniel 11 pacho, verse 44, inoti, but news from the east and the north shall trouble him. Therefore he shall go out with great fury to destroy and to annihilate many. At that time Michael shall stand and acharwira vanhu vako. Saka kune muvengi waMwari uyu ari kunzi achashungurudzwa chaizvo nekuparidzwa kuchaitwa vhangeri mumazuva ekupedzisira. Hanzi obuda oenda kuti anouraya nekuparadza vazhinji. Saka muvengi waMwari uyu paachasimuka kuti anouraya nekuparadza vanhu vaMwari, ndopari kunzi ipapo Mikaeri uchasimuka. Kana Mikaeri asimuka, then there will be a time of trouble. Saka kuurayiwa nekuparadzwa kwevanhu vaMwari haisiyo the Great Tribulation. Because iyoyo ichakonzeresa kuti Mikaeri asimuke adefende vanhu vake. But kana Mikaeri asimuka kudefenda vanhu vake, zvonzi then pachava netime of trouble. Saka ndoda kuti muone mutsauko wayo. Ndosaka ndatanga ndichita, ndodaira kuti abvunza mubvunzo ari kuziva mutsauko wetribulation and the Great Tribulation.
tribulation kutambudzwa kwevanhu vamwari. The great tribulation iri kunzi time isina kumbovapo aizovipozve. Ichavapo rini? Ichavapo kana Mikaeri asimuka kuti arwire vanhu vake vanenge vakushungurudzwa neumambo huri kutaurwa uhu. Saka pachaita time yekushungurudzwa nekutambudzwa kwevanhu vamwari. But panenge pakutambudzwa nekushungurudzwa vanhu vamwari, Mikaeri ndopaanosimuka kuti arwire vanhu vake pachava nenguva yekutambudzika kukuru. Saka ndeipi yacho pasa, and why will there be a time of trouble? Ipo patombouya time yekushungurudzwa kare. Nemhaka yei ichizonzi time of trouble? Ndisati ndapindura mubvunzo iwoyo, ndoda kutanga ndaverenga zvakare zvakatsarwa chapter 7 verse ya 14, because kune vamwe vanhu vanodzidzisa kuti time of tribulation ichaitwa vatsvene vabviswa panyika panapa. Ndozvinodzidzisa vamwe. But listen to this. Revelation chapter 7 verse 14. I said to him, in verse 18, then one of the elders answered, saying to me, who are these that are arrayed in white robes? And where did they come from? And I said to him, say, you know. So he said to me, these are the ones who come out of the great tribulation and washed their robes and made them white in the blood of the Lamb. Anzi ava muri kuona vakapfeka nguo chena ndo vakabuda mukutambudzwa kukuru. Kureva kuti kune vanhu vamwari vachaponesewa. They would have gone through the time of great tribulation. Variko vanhu vachaita go through the time of great tribulation, but vachaonekwa vaponeswa because they will endure the anguish of the time of great tribulation. Vaita endure the anguish and vachapfekedzwa nguo chena votoonekwa vari kudenga. Saka kune vanhu vanoti nguva yekutambudzwa ichasara vanenge varamba Jesu chete ndo vachaenda through the great tribulation. Vatsvene vanenge vabvutwa vaenda kudenga. No, that's not true. The saints will come out of the great tribulation. Ichatoitika paine vatsvene vanenge vari pano paearth. They will go through it and come out of it unscathed. Ndokusaka pari kunzi Mikaeri uchasimuka kuti arwire vanhu vake. Ipapo vese vakanyorwa mazita avo mubhuku vacharwirwa. Saka vatsvene vamwari vane mazita remubhuku roupenyu vanenge vari vapenyu pachaitika zvinhu izvi vanenge vatoripo panyika panapa when the great tribulation will occur. Saka nemhaka yei chinzi the time of trouble? Nemhaka yei chinzi the great time of trouble? Mukaenda pana Jeremiah chapter 30. Jeremiah chapter 30. Ndoda Jeremiah. Jeremiah kwete Ezekiel. Jeremiah 30 verse 6 na 7. Teerere munzwe language iri panapa. Verse 6. Ask now and see whether a man is ever in labor with child. Why do I see every man with his hands on his loins? Nima kende kuna warumu wakabata mjuhunu wachishongo nyoka. Like a woman in labor. Wachita sema zimaya akuda kutopona mwanaru kukwadziwa ni mimpa. And all faces are pale. Jiso shaka chenuruka. Alas, for that day is great. So that none is like it. Teresa language. None is like it. Akuna arizo wipo arina kumbo wapo. It is the time of Jacob's trouble. Daniel ati it will be the time of trouble. And none shall be like it. But yakunzi nguva iyo inguva yekutambudzika kukuru kutambudzika kwa Jakobo. Nemhaka yei ichinzi nguva yekutambudzika kwa. Why is the great tribulation or the time of trouble also called the time of Jacob's trouble? Because inguva yekuti vanhu vamwari vachararama when Michael stood up. Kana zvichinzi Michael anenge asimuka, anenge aregedza basa rake rekureverera zvivi, anenge amira basa rekuva muprista wedu, anenge asisiri mumiriri wedu, anenge akurura nguva yekuva muprista, apfeka yekuva mambo wamadzimambo. Saka vanhu vanenge vari panyika vachararama vasisina mumiriri kudenga. Saka vatsveni vamwari chichavashungurudza kuti izonzi the time of Jacob's trouble, because Jacob chakamushungurudza akudzokera kumba mazuva aya abva kwaLaban. Ipfungwa yekuti Esau ari kuya kuzorivhenja utsotsi hwandakamuita. Akarara usiku iwo achitambudzira kusvika arwisana nengiro zvachifunga kuti Esau. Mupfungwa aifunga kuti ndaakuurawa naEsau ndisina kuregererwa zvivi. Saka chakanetsa Jakobho kufunga kuti ndofa here zvivi zvisina kuregererwa. Ndokusaka the great tribulation ichinzi the time of Jacob's trouble. Vatsveni vamwari vanenge vari paearth vachiziva kuti Mikaeri asimuka akusina mumiririri. Zvino kana Mikaeri asimuka tisina mumiririri, hatina here zvivi zvisina kuregererwa. Ndokusaka ichinzi the time of trouble, the time of Jacob's trouble, the great tribulation. I tribulation yepfungwa yekushungurudzika papfungwa, kwete yekutya munondo. Yekutya munondo itori it's a small issue, but pfungwa yekuti zvino zvitema zvangu zvakaregererwa here, ndiyo inonzi the time of great tribulation, the time of Jacob's trouble. That day is great and none is like it. Saka vanhu vamwari vanenge vachishungurudzika mukati mepfungwa vachitya kuti pada zvivi zvedu hazvina kuregererwa. Ndo zvinenge zvichivanetsa. Ndosaka ichinzi none is like it and never shall there be another time like it. Yekurayiwa vanhu vakamborayiwa vachaurayiwa vanoramba vachingourayiwa. Saka haigoni kunzi haina kumbovapo aizovipo. Asi yekutambudzika nekurarama panyika tisina mumiriri haina kumbovapo. Ichaitika bedzi nguva iyoyo apo Mikaeri anenge asimuka ati zvaitwa zvapera zvakwana, taakumutsa wavharwa. Vanhu vorarama panyika vasina mumiriri. That
period yekusimuka kwamika nekuoneka kwake mumakore ndo inonzi the time of great tribulation, is the time of trouble, is the time of Jacob's trouble. It's a time when people will live on earth without an intercessor and they will go through serious mental anguish. Vachinetseka mupfungwa kuti zvino zvivi zvedu zvakaregererwawo here. Ndoda kudaira kuti tabatsirikana kana tisina kunyatsojeka, sunungukai zvakare kubvunza. Mwari anotibatsira. Amen.